Unonzwa zvichinzi baba wekwangu wane kadora. Asi kadora ikako ndiko kakatokubvisa muhutsikombi kuti uzonzi mai nhingi. Kadora ikako ndokakatokuzvarirai vana vamuri kugarira pamba ipapo pamuri kuti hanzi ini ndinogarira vana vangu. Zvakabva mukadoraka. Ko wazodirei kukashoropodza nhasi kadoraka? Wakadi kukaona day one rakakakupinza mugambi rako iwewe, wozozviziva kuti ababa wane kacimbi, regai ndisiyane nawo. Zvino kacimbi kakaka ndokakakuzvarira vana 2-3. Nhasi wakuita basa rekutukirira uchiti hanzi ndinomudi murume ane kadora. Wakanga usingakaziva iwe kuti ane kadora? Gutsikana ine zviri mudzimba menyu. Ndosaka kudhara zvainzi no sex before marriage. Vakanga vazviona. Kune vakuru vedu vekudhara vakatofa vachiziya blambi 1 achigutsikana nekadora ikako. Vakanga vasingatomboziva kuti kune chinonzi dora, kune chimwe nonzi blambi hombe, kune chinonzi chii. Vaigutsikana, vaifungidzira kuti varume vakangofanana, varume vane saizi dzakangofanana, vaichemberera mamarriages. Zvino izvozvi zvikungorohwa mbama nemurume zvonzi unondishamisirira nekuone kadora iwe. Asi kakadora ikako ndoka wakagarira mumba mevanhu. Kadora ikakaka ndokaita kuti uchembere uri mumba mevanhu. Wakadii kuzviona pekutanga kuti blambi yekwababa vangu haimuki, haishande, haidii? Wakagara wabaya. Munomboziva here kuti kunzoko kune masingle mothers akatomirira mamarriages zvokutonzi idora kana kuti haisi dora kwavari atori madhirama. Vakatomirirawo imimi kuti mubude iwo wapinde. Saka kana uchiziva kuti une murume wake ane kadora, musiye, enda uone kuti haasweri aroora here mumwe mukadzi. Vakadzi tinofarisa panyaya yekuti tikanetsana nevarume une kadora. Tikanetsana nevarume, unondishamisireko mubhurugwa musina chunhu. Unozviziva here kuti mubhurugwa musina chunhu imomo ndo muri kuita kuti uye mumba imomo? Vakadzi ngatisadaro. Gutsikanai nezvine varume venyu. Gutsikanai nezvamakawana. Vazhinji venyu chazicha tikada kuchitarisa nowadays, makatozoroorwa nevarume ivavo, maanzwa nekunyanganya navo kunzoko. Wakanga usingazvizivi here kuti ane kadora?